muri yezimbabwe ndadzoka zvekare pazimbabwe pakuri kuitika zvinhu zvakawanda ende ndosaka muona kuti hey it's hectic iko zvine zviri zvamanje manje but manje chinhu chiri kunyanya kuvhundutsa vanhu chekuti haukamu kuti vanhu vari kudzingwa mabasa madzingirwo aya president Mnangagwa vacho vari kuleave pakaipa ndo zvandiri kukwanisa kutaura panapa. Pane nyaya yanga ichirequestwa navanhu vakawanda pachinzi tiudzika kwaiziti usina kutaura nezvayo. Alright, since mabvunza nezvayo regedzai tibva tangotaura nezvayo since channel yacho iri yenyu vanhu imimi. Pari kunzi Mnangagwa fires CIO boss in move to consolidate power. Ndo nyaya yakaitika nezuro pakadzingwa vanhu mabasa aka iko zvine zvanhu vari kutobvunza kuti where is George Charamba. George Charamba uyo ari kunzi akadzingwa, you know that guy ari fani anonzi Charamba ndokamtarisa soka unototi ameno anenge achitoziva anything can happen. Ndo zvandakaona because ukaona munhu achikwanisa kuenda kuchechi kunopfeka gemenzi ane bulletproof unotoona kuti wega munhu wekuti haasi kutozvitemba ende ari kuziva kuti Zimbabwe vanhu vanogona kungomuita zvese. Ndo imwe nyaya ndakaona iri kuitika ipapapa. So panyaya iyi yekudzingwa kweava vema-CIO ava yakamira yakadai. So pari kunzi in a bold move to strengthen his grip on power, President Emmerson Mnangagwa has fired Central Intelligence Organization Director Isaac Moyo, replacing him with Dr. Fulton Mangwanya. This decision is being seen as a strategic move to remove perceived allies of Vice President Kostiano Chiwenga. A source close to the development stated the president is clearly consolidating his power, and this firing is a part of that. It's seen as a move to weaken Chiwenga's influence within key state institutions. Additionally, Mnangagwa has reassigned several government ministers, signaling further reshuffling in his administration. The affected ministers include July Moyo, now appointed as Minister of Energy and Power Development. Murikuona kuti July Moyo ndiye akabapuwa department remagetsi. Magetsi angarunedza paZimbabwe. Mapower cards acho kaatoziva kuti aichingoti mapower cards. Last year ndakatombotaura ndichiti mukaita zvekutamba tinopinda kune rimwe gore zvinhu zvakadai zviro zvichingoitika. But chinhu chiri kunyanya kundivhiringidza pakudzingwa kwevanhu ava kuri kuitika, vanhu vari kuti Mnangagwa is a listening president because akwanisa kuteerera mamasses aitaura kuti George Charamba ngaadzingwe basa, saka vanonzi ayo is a listening president. But panyaya yeku Department of Energy manje ndo panori kuona kuti kunenge kunyanya kushanda chifesu because haasiri uyo aiswa July Moyo vari kungoshafila, haasiri minister ari kudiwa paenergy nemaZimbabweans. Tikuta zvepublic demand, fortune chasi ndiye aidiwa nevanhu zvepublic demand, but I don't know why vachiignore zvinhu zvakaita seizvozvo because munhu wekuti iye paakashanda panguva yake chibasa chacho aitochigona, munhu wekuti anga akatochimaster chibasa chacho. Magetsi ainetsa but zvanga zvine order. Munhu wekuti even agara atokuudza even paTV ipapo right, nguva yakati tichakudzimirai magetsi, nguva yakati tichange takadai so. Ndo kurongeka kwanga akaita. Manje iko zvinezvi unoudzwa nani? Hapana anokwanisa kutaura nomumwe kuti azivisane nemacitizens kuti ndo zviri kuitika na 4 o'clock tichamadzima na 3 o'clock tichamabatidza. Hapana anokwanisa kutaura izvozvo. Vanongoita zvinhu zvavo hazvina kana kurongeka zvisina order. Ndo nyaya inenge iri kunetsa ipapapa. So nyaya iri kunetsa imwe ndeyekuzoti saka zvinobatsire chii zviri kuitwa zvekushafelewa kwavanhu izvi. Zvakaoma wedwe. Anyway, ndisingapedzi nguva yenyu, regedzai ndikusirei maaudios ari panapa mumboteerera. Vanhu vari kuita kupupuma nehasha mumainbox. Namba ndidzodzi dzinenge chibuda pascreen. Kana une something to say unokwanisa kungoisawo dzako audio yako uchitaurawo zvauri kuona zvauri kufunga. So kana uchinge wapedza kulika this video, sarai muchiona iri mundiudzawo zvamuri kufunga. Muteregererawo kakungotaurawo kutaura. Pamwe unenge une maonero aunenge uchiitawo kuti imwe nguva pamwe zvikadaiwo zvingangobatsira, pamwe zvikadai zvingangobatsira. Munoona muno muAfrica muno tinozikanwa tose as Africans. Tikabuda muno muAfrica chero ukabuda uchibva nekunyika yawabva muno muAfrica uchienda kwaunosvika yako unosonzi African. Masona zvinoitika ndezvokuti dai kuri kuti vatungamiriri vemuno muAfrica havadi mazvake tingadai tine one president muno kubvira pazvakambotanga kuuya kumashure kuna ana Nyerere uko, kungadai paina one president one force.
mazona one currency. Africa inga iri very strong nyika ino continent ino yeAfrica asi nenzira yekuti vanhu vanogoda zvokungoita mazvake ndosaka muri kuona zvinezvi vana vemuAfrica kutambudzika vari muAfrica mavo. Tinoti tine SADC yacho vanhu vari kungosoromhanyiswa kuSADC kuti 3 members dzeSADC. African Union haudi kumboonekwa uri kana uri kupi zvako, asi unofanira kunge uri muno muAfrica uri free. Kwaunenge uri ikoko ukapara mhosva dzako vanokutongera ikoko. We are Africans. Mazvono manje zvino hatimboziva kuti zvichaperawo sei zvinhu izvozvi. Dai vatungamiri vedu muAfrica vaisa musoro pamwe chete, tite one president, one force, one currency. Takatarisana nezvemuno muri muZimbabwe muno, takatodyara mhodzi isingamboita zvachese ende hamino tichazopedzwa nani, nekuti mutungamiri wese anenge apo anotongotarisira kutandaniswa chati, nekuti ndo zvatakabvumirana kumasuro kuti ridha anotandaniswa instead yekuti president kana achinge akanganisa aitwa impeached from the parliament ndo zvine order izvozvo. Akaitwa impeached from the parliament hazvizonyanya kupinza mweya yakaipa so, but tikangotuma vanhu kuti itai izvi wese mutungamiri anenge ari pano ngachongogadzira kugara akatiza chete, kungomhanyiswa chete, ende hazivi kuti zvazopera zvaita sei. Masona manje tinofanira kunge tine mwoyo mumwe chete wokuziva kuti tiri kudei iye zvinezvi imo mapato mese kuruling party uku kumaopposition kwase inongomvenge chete, uyu ndandiri ndaita mukuru ndikaze ndakaita mukuru zvigozodii. Tingagoita vakurutesiteseri vedu hatibatsiranei, anenge ari peito ngomubatsira kana zvinombofamba sei? Amen. Kungotaurawo zvedu mutiregerero. Ndakambotaura pamasuro apo vaMugabe vachiripo. Amen. Ndakaendawo ndikanyora tsamba kuna Speaker of Parliament varipo ava ndichitizvo, Mr. Speaker, sezvo dzose dzichirimo pamuri ipapo muZimbabwe ngatiregei kudzidzisa vanhu vedu kuti mutungamiri anenge ari pano anobviswa nechisimba, nokuti tikangodaro nyika yedu haifa yakagara zvakanaka. Saizvozvi izvi ameno pamutegere zvakanaka, ameno ndiri kuona kunge zvisina kumira zvakanaka, nokuti ndiri kuona vanhu vari kungonetsana. So masona ndikaendawo kuti titaurire kwaSpeaker of Parliament. Ndaichida kutoti kana muchiona kuti vaMugabe vanoda kuti vabviswe vaite impeach ikoko, ndozvandainge ndichida kuti nditaurire, but havazodzwa zvokuita masona manje. But vakazongobviswa nechisimba ichocho, nanhasi ndorangovhuserere manje, ndoraavhuserera. Hazvina anombogona kuzvimisa izvi, hazvina anombogona kuzvimisa. Ameno kana varipo tingati good luck.